chimwana chimoti kwanza ndichise paka wedza chekuwedza chiri kuti kudini chekuwedza mukoma KB inyaya inogona kungishitika mukati mwayo vakawanda. Pane murume ane mukadzi wakadanana naye. Murume watiri kutaura uyo munhu akamborora akaita mukadzi ndokubva siyana naye ndobva aroora mumwe mukadzi. Izvo zvane mukadzi wake wanaye but asiye mukadzi wokutanga. Kuchibva kwaita mukadzi wanga achidanana naye, mukadzi wanga achidanana naye uyu akamboroorwawo akaita mwana wake ndokusiyana nemurume uyu. Mukadzi uyu ihosapenduka akamboenda akadzoka Daniel shokyata. Zadaro baba pati murume uyu ane mukadzi wake ndokuchitaka kudanana nemukadzi uyu asina murume asi aine mwana wake. Mukadzi uyu ndokuzoroorwa nemurume uya aiwa neumwe murume. Okay, musi waKrisimasi uyu nezuro akutogara nemurume wake asi nezuro Krisimasi ndo pakanzizo vanhu vari kufara varipo ipapo nevamwe vanga murume akaroora kwayo vamwe vanga asingazivi chinzi regai tiende kumuwedu akaroora mukadzi atonzi atori netuhwe isatodi atotora mukadzi saka tinofara tichienda ikoko. Murume uyu vanhu vakatoungana ipapo ndokubva vatosvika zvikanzizo ndauya panapa handina kuya kuzodisturba nyaya yenyu asi handina zvinhu zvangu zvinogara kune vamwe vanhu. Kuuya kwandaita panapa ndekwekuti uyu mukadzi nhengo uyu ndaidanana naye asi akaroorwa ane zvinhu zvangu zvainazvo, ane jaketi rangu rakati kana murume uchiriziva ndirangu. Tisheti yakapfeka iyi itori tisheti yangu. Akataura zvinhu zvakati zvakataura ende murume akanga aripo pakazvinendepesa akati mashoko ndiri kumanzwa handirambi chikonzero ndichangotora mukadzi uyu. Right. Ende mukadzi uyu hapana paanga akamirira inini chete kuti inini ndichazomuroora chazomunesa anorodza kuti ane vamwe vaita sei vakambodanana nawo asi pavanhu vakadanana nawo ndini waakazosarudza kuti tinge tichiveka imba. Zvichataurwa kana zviripo ndichazvibudisa ende zvakataurwa zvise mukoma KB zvakatsvaga zvikawanikwa zvibva zvaunganidzwa chibva vamupa vanhu vakanga vari pakati kwete musamupeine nzira iyoyo. Shedzaiwo vabereki vake kana mumakuru venzvimbo inoyi kusanganisira Sabhuku vauye panapa. Sabhuku achibva asvika zvanzi Sabhuku ndo zvaita murume uyu paasvika pano. Paasvika panapa ati iye aroda zvinhu asi mukadzi uyu amumba haana kusangana naye parodhi zvokuti haazivi kuti munhu aroorwa ari kutozviziva kuti wangu kunyange aitamba naye but iko zvino zvane murume akaita sei akamuroora. Sabhuku achibva atora hembe dziya, Sabhuku vatora hembe dzi vakati handisi kugamuchidza uyu ndiri kukuda musi weSatadhi kudari kwangu itonyorai tsamba yekuti murume uyu musungwa. Zvaita panapa zvinonyadzisa hatina unhu wakadaro. Atuka mukadzi wemunhu ndokubva ashora murume wemunhu. Hembe dzindipei kuno ndo dzatichamutonga nadzo tinadzo. Zvaita zviti okay, so adzora nyaya zvakare ndiye murume wacho akaita zvinhu izvi ndiye aunza nyaya kuti inini ndakaenda kunotora zvinhu zvangu ende chikwadi pandakasvika ndichizvitaura zvakabudiswa murume akazviona ndakakanganisa here. Sabhuku yakutitongerei ini zvangu zvinhu zvangu zvandakavinga ndakazviwana ende zvakabuda. ndakaenda kumarikavhari zvinhu zvangu zvakabuda. Ndakaenda tovimbisa kuti ndini munhu ndakakanda ndisopaditsi kunzi ndiwo chandiroora ndobva ndadzo kuti aende kune mumwe kozvandaita. Saka ndatora zvinhu zvangu. Saka akarwadziwa ere kuti sei mudzimai uyu akazoroorwa nemumwe murume achibva aenda kumarikavhari live akasvika ende kumarikavhari murume haanamboita hasha akazvibudisa ende zvaitaura ndizvo chaizvo ende zvakabudiswa zvikaiswa apa. Asi Sabhuku pakashedzwa zvikanzi hatingangope munhu pasina uchapo muno umbowo wevakuru vari pano. Sabhuku akati kwete watova musungwa iwe mbei Samoni zvawaita hazvina unhu watodheerera kuti vanhu vakatoroorana watopinda mumusha mevanhu. Uye ari kuti zvinhu zvandakavinga ndakazvipiwa hadzisi nhema saka ndakatadza papi ihwedza. Asi inini matauriro angu wamhuri yeZimbabwe ukadanana nemunhu mukaitirana zvamaitirana akanoroorwa unotevera here zvinhu ende kana ukada kutevera unoenda straight here kumba kwemudzimai nemurume uyu nemurume wake kana kuti pane dzimwe nzira dzaunofanira kushandisa
0713938538 hesi kanyemba nabhozvo. Zvinoitika kuti muroyi anogona kupfeka fesi yemunhu akafa moti ndiye. Ndinonzi Fortune Chiborise pa DZ extension, pariseko pa DZ extension. Hanya yepazvombe apo handione chakashata ini. Manake ayo dai pakashata dai vakaita zvinotyisa, but iko kungoona chiso chemufi chichiuya 2013 apa tiri muna 2023 tutaura nezve 10 years baba Isabel. Muona mushakabvu mufi kungoti pakati pousiku ba usiku futi wosvika wosimudza musukuru omukanda mudenga kutamba naye apa tikuta nezve mushakabvu. Manake era ende mwana akasimudzwa yoga sekuru havazivi akatozvarwa vakafa kare. Ya pakaipa regai tinzwe kuti vanoti kudini.